kuti anda ichinenge nemakore mangani. Enda kuchikoro kusvika padanho repisha mwana. Vakumira form 1. Vakumira form 1. Chokwadi haisi mhosva yavo. Munhu ane makore anonzi underage ane makore ari pasi pemakore 17. Munhu wese ari pasi pemakore 18 ndiwo chienderera kuvendi utsanana. Vakadza nemakore mangani? 16 ngapo. Saka chienda hapo uchimubvunza claim yacho tuzi. Asati mabvunza claim yacho. Pandoda kumubvunza. Ndaita mwana. Iwo unoziva kuti iwe underage ine makore mangani? Handina zvandaisi. Handina zvandaisi. Ko anenzi mwana mudiki anoperera pemakore mangani? Iwe wakakura kai? Andi wakakura? Wakasvika zvino makore mangani? 21. Kurakidza kuti kutsvaga mukadzi, kurakidza kuti makore ako angaita sei? Andanga akwanisa. Ndizvo? Wakadiwa wakatora ne13 years. Andokazvona kuti azviti. Wakati kashi yasvike pamakore angu chaiwo. Saka usatibvunze mibvunzo kutaura kuti underage inoita makore mangani. Saka wabvunza kuti wakaenda kuchikoro chipi? Ipapo maita zvakanaka zana. Saka takudzoka kuclaim handiti kunyaya yekubva kwokutanga bhozi wambopindura usina chaungochiziva. Chimubvunza claim yangu iri kuti wakatora mwana wangu mudiki underage yonzi ukamuita mudzimai wako waugere naye hongu kana kuti Hongu. unei? Handina uchandina. Una hama yedu munhu unogona kubetsera chamani. Imbatsirai mwana wenyu. Batsirai mwana wenyu nyaya idzi dzekutama nadzo. Sadhere daro nokazambezi. Batsirai hama yenyu itoni. panogona kuti apozotsanangura asi atsaurika ndorati changamire vanzwisise mashure kwenyaya unobatirwa kutaura mashure kwenyaya mafambiro akaita nyaya mafambiro kuvarara makatora nezvakaitwa nevakaita kuitira kuti tigone kuva tinobatsirana nemi. Pamusoro yedare ngangoti mukomana uyu haana kutanga kutora mwana wangu, akatanga kutora sisi vauyu anonzi Sandra ari grade 7 ane 14 years. Sisi wani? Vemusikana uyu asumuka aine 14 years ari grade 7 panyadara primary school. Tikaendesa nyaya idzodzo kupolisi tikanzi titore mwana, akaenda kuchinhonyi kuchipatara, tikadzotsera mwana wachikoro. Nyaya dzacho hadzina kumbofamba, dzaingotsikwa tsikwa, hapana nechafamba. Hamene kubhadharana kwavaita. Vaibhadharana naye. Naiwo wakomana kwaZambezi. Uyo asi waZambezi. Ndiye aibhadharana newakomana kwaZambezi. Aibhadharana nemapurisa ekuno. Taurai kuti vaibhadharana nemapurisa. Vaibhadharana nemapurisa. Zvadaro
inini pandakapedzera kufambira nyaya yaSandra ndakapedzera polisi yakapedzera kundifonera yaiti hanzi kwaZambezi kuri kushayika security inoenda ikoko kunosunga mukomana saka hanzi vanoita zveviolence saka tichagadzira tight security saka ndaiti ndikangofona ndingonzi aiwa yomira security ida isati yasimba kubva gore rapera saka nyaya idzodzo dzisati dzapera mwana tandadzosera kuchikoro bosi chikoro taibatsirwa futi nechikoro akabva adzoka futi ndokutora futi munin'ina wacho wainayo uya ane 14 years futi uya akazomutora goronera ane 14 years dzakakuza vasikana vakasiyana amai uyo mukuru negore 1 apa ane 15 saka tanga kutorawo mukuru aine 14 tobva futi apa atora futi uyo ane 14 years saka ndo mamiriro akaita nyaya yacho ndaida tombomudzosera chaizondega bhozi ndashungurudzika nguva ndikuona kuti mune kubatikana kwamwina uya kunokupotera ndii tinoziva kuti zvinhu zvinoshungurudza nekubata kana isusu tese tiri kunokutadzwa kutya tamirira nazvo nekuti haisi nyore kuti murume mukuru anogomerera kamwana kadiki haisi nyore zvinoreva zvakare angatadze kugomera pamwe anenge akanzva mutseka zvinongoti regai dzive chini mazai haana chii haana moto saka kuuya kwamaita kuno kurisai pachena zvamboda kuti zvinge zvichiitika nekuti apa ndaziva kuti motsanangura maitikira azvakaita kusvika zvasvika pazosvika ndomafambira zvakaita kupolisi kwacho hakuna chaifamba pane mumwe mupolisi amwe anonzi Gari anogara kumaraini kwedu Mavurere aitouya nekumba aibva anditi zvoni ndiri kuenda kwaZambezi obva adzoka achinditi zvoni ndiri kudzoka mangwana ndichizoudza izuva rekoti ndibva ndamubvunza kuti iwe koti inoitwa munhu achasina kubatwa here ebva akambonyepa kuti tamubata ebva azodzoka futi akati aiwa hatina kuzomubata ati ko iwe unotaura seizvo kuti uda kundipa date rekuti munhu asati abatwa saka nyaya yacho yaingoti polisi kwacho anoita nezvevana vadiki pamagunja vanonzi vamukomondera ndaiti ndakafona vanga vakungonditi akarafu kaike kunditi iwe takakudza kuti wakuendeke kunotoda imbwa ticharejesta futi tichazodii saka nyaya yacho yaingotendererwa asi pamaonera ndakaita zoratidza kuti iye Gari wacho ndaakanobhadharwa ndobva azonopiwa mukuru wake ndo maonera ndakaita nyaya yacho Alright. Makaitawo muono wenyuwo susu tiri vamwe vanhu isho umwe kwayazouya ngatibatsirane chidai ndine pandoda kuziva imakazoziva sei kuti mwana wenyu ari kumukomana kuti ndichibvunza kudai ndikubvunzira kuti pane here kufambiswa kwepfuma pane here kuzozivanawo sekuti mukwasha kana kuti kudii zvakanyazozofamba sei pamusoro edare hapana patinombozivana zvakangoitika nezvokutoti wekutanga uyu mukomana uyu mwana wamukoma wangu akatora sisi vake saka aiuya kumba ndo paakatiza nemwana wechikoro ndibva tatsvaga mwana svika tamuona kwaari because iye ndiye munhu wataifungidzira anyway ndanga ndinyanya kubvunzira kuti zvichida panenge pakauya munyaya aiwa hapana ndozivisa ndopamba nepoindi yangu ipapa aiwa hapana taitotsvaga mwana tega kana zviri zvine chimiro chakadaro zvakasiyana akaenda gorena Beyonce igore iro rineri ndinyatsorangara zvangu madheta acho but ndezvegore rineri saka tiri kuda kuwirirana panapa tauda kutsotsa nyaya yedu judgment because hapana chatinoramba chinyanya kubvunzisa tiri kuti akaenda gore rino atizi mwana wenyu ane makore mangani ane 14 years ane 14 years
before musati mapindura ipapo regai nditi mungagone kutaura kana kudakuita sei zvokufambisa mafambisiro azvikaitwe makesi zakadai so hatini asi chokwadi chinenge chirimboripo pachena ndechekuti pane mutemo unopinda pakati urikubatisisira ndozamataura mutemo wakagadziriswa kuti masabhuku ese vanonzwisisa zvimwe zvataita kurukura nezvazvo handiti chaanowana saka hurumende yakazosvika kuti oseta saiti ikapa masimba kumadzimambo kuti madzimambo imimi idzi nyaya dzimakukwanisa kuita sei uchidzitonga ende makuisaona mutongo wacho hausi wakabva kuna mambo zvokuti sabhuku makisa vakagarapo vanotoziziva izvozvo sabhuku zambezi varapo vata sei vanoziziva mazindori vata sei vanotoziziva vana musekiwa vese masabhuku ese vanhu vanotozwisisa kuti ndezvinhu zvakaitwa sei zvakagadzirwa nehurumende kuti zvinge zvichiitwa ndizvoka but paripo pekuti isusu tiri kuti nyaya ika ine kwayakatangira yakambondifambei nemapurisa handiti kureva kuti ine mamwe ma-written records agara atoripo ari kuexista pafiles ekupolisi izvezvi saka chaka chakatokosha pazviri chokuti mambo vachamhanya nedivi ravo ndizvoka nyaya yozoongororwa kuti kupacho paimboita kuti safambe negwani rakanaka ndepapi mambo vanofambawo nechanel yavo semasimba vakapiwa ndoda kuti munatsondibatisisa zvakanyanyisisa kuti pasaite sokunge panapa pakutaurwa nyaya dzekugradwa permission kwekuroorwa kwema-under age ndofunga muri kundinzwa nditi saka nditi kuti pane zvino igwara rakanaka rekuti kwamakapotera kwese hamuna kutadza makaenda kuvanhu vemutemo of course makaona imimi kuti kune rimwe divi risinakufambisa nyaya imimi zvakaita sei mune zvakanaka ine divi iroro zvakare shuwa raigona kukusiyaiwo muri paextend yekuti uyo atorwa aendeswa kujere asi ndini mwana wangu futi adzoka ndagara naye pamba ndiri munhu wangu atafurana nemwana agere pamba asina atone zita rakashata nokuti mwana kana akabhega atotorwawo akutondeswa kuklasi 3 yonai saka dare ndopakazogadzirwa mutemo uyo wekuti aiwa madzimambo vagone kuva vaine mamwe masimba ekutiwo iye mubereki akanganisirwawo avewo necheuviri chaanogona kuzozva kuti azvishuwa pane mhaka yanga yakadai yakaparwawo ndakazotonhodzwawo pachikuwa kwangu nezvinoti nezvinoti kufunga panobatika nai bata nyaya sabhuku zambezi tichikurukura nezvenyaya yekutorwa kwema-under age takawirirana makaisa mutongo wekuti kudii kune ward 17 imasabhuku mune chisungo chamakaita makaisa mutongo wekuti chipa munhu anenge aita zvinhu zvakadai bhadharisana chete ndekuripo kubhadharisana kuti kudii huku kubhadharisa ndora kubhadharisa 1000 kubhadharisa tova pamonesaya asingoti pakanzi izvo kana paitika izvozvo sabhuku ndifana kuongorora kuchimiro chevanhu ivavo vana vadana kuti vakamira sei kana wagona kuzviona weita kuti kana paine mwana mudiki sina kuwirirana semudza mashoko asimungasvike kwachanganisi yakambosvika kwenyu here nyaya masvikiro yakaita yakada kuti nonokai kusvika hunku yakasvika masvikiro yakaita ndakada kusedza amai nemukomana
namai vemusikana vakasvika ndichivabvunza kuti nyaya ndikuzwa kuti vana vakadanana ichokwadi here, zvikanzi ichokwadi vana vakadanana. Ndikati makore avo akamira sei. Amai vemukomana vakataura makore emukomana kuti zvimwe zvachipanapa ndetivei nazvo ndakazvibvukisa pasi. Saka makore emukomana ari kuma 21 years. Ndakatsanangura mukomana, amai vemukomana. Emusikana kune 17 and 7 months. Ndo imi vanodzwa na mai vemusikana. Mai vemusikana, mai va Beyonce vari muno. Mai va Beyonce. Vari pakumbira muye kumberi kuno. Pamusoro machiuya ndaida kubvunza ndiye mumwe chete mukomana akakutora mwana musikana akazotora umwe kuti muningira wake. Saka nyaya yepolisi ndeye vasikana vose vari 2 here ndeye 1. Iri kupolisi ndeye 1 iri vatu vose vari vaviri. Yekutanga idenge isati yapera abva atora futi umwe. Saka makanisa makanisa polisi iye chitwa isati aenda. Uye ndobva atora umwe. Asi umwe wacho iyeye wamakatanga kutorerwawo ndiye ane nyaya idzi dziripo idzi. Asi ari kumba. Aripo futi wokutanga wacho. Vese vari pano. Vose vari pano. Pane pamakaenda pasapo kuZambezi muchinokurukura pamusoro penyaya yemwana wangu. Pamusoro sabhuku vakatishedza. Vakakushedza. Makasvikawo panguva yekukubvunzira yevana makore evana venyu. Hongu vakabvunza. Ngatsanangura kuti makapapindura kuti kudini. Ndakapapindura ndichiti Beyonce ane 14 years. Dzakakwana musi wa 11 April ane 14 years. Dzakakwana musi wa 11 April. Okay. Sabhuku. Pana patiri kunzwa from the horse's mouth. Kubva kumuridzi chaiye chaiye. Vari kuti ivo pavakakupindurai havana kumbotaura zve 17 years 9 months. Vakangotaura pamusoro pe 14 years. Pamusoro echananu. Panzarwa ndifunga ndakavaudza ndikati right kana muchinge madaro chiduze ndakuda baba wemusikana kuti muye naye asvike pandiri. Havana kuda kundibvunzira baba. Amai vemukomana ndakatsanangurira amai vemukomana ndikati ndiudzire baba womukomana asvike pano. Vakaenda vakamusedza akauya mukomana nditenga munhu vakamuchaira kodha kune pana uye akasvika ndikataura naye. Ndikati amai chindiudzirei murume wenyu muzoyana kupanga. Kubvira ipo papa anobvira vasvika havana kundisvikira nemurume wapanga. Pamusoro evedari. Inini nyaya ichitaura. Sabhuku vakatishedza. First day. Vatishedza ndobva vatibvunza. Ini ndobva ndatsanangura ndira kuvanza makore emwana wangu nokuda kwekuti ndaiziva kuti pachazodiwa birth pachazodiwa chii. Ndakataura makore emwana wangu chaiwo chaiwo. Nyaya ichitanga vakomana vachidanana. Mukomana akatanga kudana nemwana uyu ari grade 6 aine 11 years. Ndichipopota asi nokuda kwekuti mumusha mandikagara ndo mumusha munogara mukomana uyu. Ndo mumusha maidanana mwana uyu. Ndo mumusha mandaigara inini nemwana wangu. Ndakatororwawo ikoko. Ndakapopota ndofunga kubva grade 6 7 form 1 form 2 ndo paakazomutora. Vadaro nyaya yekuti baba vauye inyaya yekuti handiri separate. Baba ndaifona pamwe pacho ndakatanga kufona kuti mwana ndamushaya ndikazosenda message kuti mwana ndamuwana. Zvadaro ndakazoona nhamba dzangu dzisisapinde mufoni mababa. Ndobva ndatraya ndobva ndazama kutsvaga dzimwe nhamba dzandikazofona nadzo ndobva ndavataurira nyaya yaivako. Vakazosvika kumba. Vasvika kumba ndobva taonesana kuti toita sei nenyaya iyi. Baba vandokuuya kwavakazoita kumatare. Ndofunga ndomamirira nyaya yacho. Kureva kuti imimi zvaizvozvi hamusi pamwe chete na hatisi pamwe chete nababa. Ini ndaroorwa kwaZambezi. Saka mwana wenyu ane Bethel? Beyonce. Bethel? Okay, pamusoro imi mai mutaura kuti mama akaroorwa nababa avandi ndo amaita mwana wenyu musikana uyu variko 2
nababa abandi babamasiyana ndo manororwa kwaZambezi kunogara mukomana uyu saka mukomana uyu ndobva azotora vana vemimini makwaZambezi saka kana muchiona uyu munomuita chii muzukuru mwana watete hanzvadzi yemurume wangu wamuinaye pane zvino ndibva ndatora mwana uyu ndibva atora mwana wangu saka pamwana wenyu makamuona imakumuti kudii ndakumuti muzukuru toda kukumbirai mumbosumuka pamuri pamunosi tomboita ongororo imwe sho tinokudaidza minodzoka Baba